Zvakatangira apo boyfriend yangu yekuDRC paakapfurwa nepfuti mushure mekunge ndamutengesa kuti akange aine mari yaainge ainayo. Zvino ndiri kunetswa nacho chipoko chake murume iyeye wekuDRC. Ari kuti ndinofanira kuenda kuDRC. Anogara achiuya kuhope kwangu achindiudza nekuvillage uko kwaanobva kunonzi kuGoma, kwaari kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichiendako ndonotaura hanzi namukoma wake. Avo vachiri vapenyu ndivo vachazondiudza zvandiri kufanira kuti ndinge ndichizoita. Mukongolese uyu ainge akaroora mukadzi muSouth African, akange atori nevana vake vatatu vasikana nemukadzi wacho muSouth African. He was a doctor but akange ari munhu ainge achiita zvemadhiri. Saka ndakabata ropa rake nekuti akafira mumaoko angu. Mushure mekunge afa ndakatomuona achisimuka kubva muvhu ndokubva angonditarisa akabva anyangarika. Ndakazomuka ndokubva ndachizozviona ndainge nditori muambulance. Regai ndimbodzoka zvishoma kumashure. Upenyu hwangu hwakakanganisika mushure mekunge ndabatwa chibharo kuboarding school yavamwe ticha ava vakabata vasikana vakawanda kusanganisira neni. Chibharo vaita sekunge vakange vachishandisa mishonga because pavakazomangarirwa neumwe musikana baba vake vakange vari muCID, akazoti tadzokera kumba for maholidays ndopaakabva audza amai vake zvose izvo zvakange zvichiitika kuchikoro. Saka akati ataura naamai vake ndopavakabva vaudza baba vake. Saka akabva achizosungwa. Asungwa ticha uya akazongobuda mujeri. Nyaya yacho haina kutombonzwisisika but haana kana munhu waakambopa mari yebribe because baba veumwe musikana uyo ainge akabata chibharo vakange vari muCID vaitoda kuti ange achinyura. Kana naivyo zvakatovashamisa, vakasvikawo pakuzongosiyana nazvo mushure mekunge vazama nepose pavainge vachigona napo kuti ange achizonyura. Saka ndakabva ndachizotanga kuvenga chikoro. Kana vabereki vangu vakabva vandibvisa kubva kuboarding school, I then started to go to school. Ndakange ndava kuenda kugovernment school. Apa musikanzwa yainge yawandisa. Vamwe vasikana vandainge ndichiwirirana navo vaiva nemusikanzwa wakanyanyisa. Saka ndivo vakange vava kundipfurira. Ndaibuda ndichienda kuma night clubs uko kwandainosangana nembinga. Kubva ndichiri kumaform 3 ndakange ndava kutodanana nembinga madhara vainge vachindipa mari. Ndakasvika pakuzodeita headmaster vepachikoro apo pandakange ndava kudzidza pagovernment school. Izvo zvakazokonzeresa kuti headmaster ivavo vange vachizosvika pakuramba mudzimai wavo nekuti vaifungidzira kuti ndaitovada ndainge ndichida kuzoita mudzimai wavo. But ndaida kuti vange vachizotengesa motikari yavo. Mushure mekunge vatengesa motikari ndopa ndakabva ndachizovaratidza matrue colors angu because ndakavaudza kuti ndakange ndichida at least 70%. Vakati vandipa mari kubva paCastle ndopa vakabva vachizoona kuti unhu hwangu hwainge hwakamira sei. Ndakabva ndachizovaramba ndokubva ndavatiza mutauni ndiine bhegi rainge riine mari kana ka30 kavo kavainge vachifungidzira kuti vainge vachazokawana. Vakazodzokera kumba vasina kana senti. Naizvozvo ndakabva ndachizotiza muHarare because vainge vava kunditsvaka. Ndainge ndiine best friend yangu uyo akange achigara kuChegutu wandaizivana naye. Ndokwandakange ndava kugara kuChegutu kumba kwavo pandakazotanga kuitawo basa rekutengesa muviri wangu. Saka takange tava kutowana maclients mamwe aititora tichiendeswa kunana Victoria Falls. Upenyu hwainge huchifaya. Ndakaita 2 years. Amai vangu pavakandiona vakakolapsa, vakazotomuka nekutodirwa mvura nekuti vaitofungidzira kuti mwana wavo ainge akasoshaika kudhara. But ndakange ndichiri mupenyu zvangu ndichidya nyika rutivi nemadhara. Saka ndakagara kwenguva yakareba ndiriko kumba kwebest friend yangu tichienda kuma outings nembinga dzakasiyana siyana idzo dzaitida nekuda kwezera redu.
ndadzoka muHarare ndakaona kuti muHarare makange musingachagariki because ndainge ndakabva mukubira umwe murume zvekare. Saka mamwe mafriends angu ainge akasouya kuJoburg, mamwe andakadzidza nawo vakauya vakatanga kurarama lifestyle yechibhadhi. Kune vaya vanenge vasingazivi, bhadhi musikana anongoraramira zvake kuzvinwira doro, zvisinei nekuti doro racho anenge aritengerwa nani. Every weekend chinenge chakatochaya, anofanira kuti ange achiwanikwa kokubhawa ikoko. Bhawa kana kuri kunzi anenge asimo mubhawa, bhawa racho harizotombonakidzi. So mukomana ndakabva ndachizotanga kutaura ne-some of my friends mushure mekunge ndasangana navo Facebook zvekare. Saka ndakati ndatanga kutaura navo, vakandiudza kuti they were in Joburg. Ndokubva ndachizovatevera muJoburg umo mandakazotanga kuzogarawo ndichiitawo mabasa andainge ndagara ndichiita pandakange ndiri kuZimbabwe, ndichiita zvekutengesawo muviri wangu. Zvadaro mukomanashi ndakange ndava kungodanana nevarume vekuDRC because ndaiona kuti ndivo vaikasika kuburitsa mari. Vekumba ndaiona kuti mari dzakange dzisingabudi nezvekumhanya. MaSouth Africans ndaivatya because vakange vari very violent. Asi zvisinei ndakazotanga kudanana neumwe muSouth African uyo aikange achiita nezvegangsterism. NemuSouth African uyu takazodyidzana chaizvo. He did not mind kuti ndaipota ndichiitawo mamwe maboyfriends. Chaaingoda ndichikuti kana kuri kunzi akati nhasi ndoda kuti ungochiuya kumba kwangu, ndobva ndaenda kumba kwake ndisingarambi. Ndaiti kana ndikadaro aibva afara zvisingaiti, but aiva agangster. Basa rake raainge achiita, aihaiwa nevamwe muSouth Africa kana uine life insurance. Mukadzi wako anogona kana kutongokunyudza kuitira kuti anga achizosara achizowana mari yaanopiwa mushure mekunge iwe wafa. Saka ndo rakange riri basa rake. Vaigona kungotevera a businessman then vobva vatsvaka pavanomuuraya, but mukunomuuraya vobva vamutorera motikari vosiya kana vobva vamusiya nepfuti kuita sekunge iye akatomboedza kuda kuzvidefenda. Ndo zvaainge achiita. Ndaitozviziva kuti ndakange ndichidanana nemhondi. Aiva nenguva dzekuti aiti kana akauya kumba waitoona kuti munhu uyu akazara ropa. Ndaiwanzoti ndikatarisa muzvigunwe zvake, mukati menzara munenge muine ropa rinenge rakagwambiramo, asi risiri ropa rake, riri ropa revanhu vaanenge akabaya nemapanga avanoti maokapi muSouth Africa, because aifarira zvekurwa chaizvo kana kuri kunzi anenge aenda kubhawa. Saka iye ainge akandiudza kuti unofanira kugezesewa nemukadzi nemukaka kuitira kuti usazotevererwa nemabad luck, because I believe mune zvechivanhu sterek. Saka aindikumbira kuti ndinge ndichinonotenga fresh milk. Asi zvandaiita, ndaiti kana ndasvika paspaza ndaibva ndatsvaka kamwana kanenge kari below kana 10 years, ndobva ndamubatisa mari, ndobva ndati iwe enda patakshop apo nonditengera mukaka, asi usandidzosera change. Kana ndiine 100 rand aizotora change obva atenga zvaanenge achinzwa kuda. Saka ndaizodzokera kumba nemukaka iwoyo, ndobva ndatanga kumugeza, kutomukwesha chaiko netumwe tumabrasho twandaishandisa pandaimukwesha munzara dzake kuti ropa iroro ringe richizobva paari. Saka ndakange ndiri munhu aitobatawo ropa revanhu vaanenge akaponda, but handina kumbogara ndakamboona chipoko muupenyu hwangu. Ndakazototanga kutoona chipoko mushure mekunge ndatanga kushare naye masecrets, ndichimuudza zvandakange ndisingafaniri kuti ndige ndichizomuudza. Kana uri murume uri married apa uine girlfriend, unokwanisa kunge uchishare negirlfriend yako kuti mari dzako dzose unodziwana kupi uye zvikare unobata mari dzako rini. Izvozvo ndo zvichazosvika pakukupondesa izvozvo, because girlfriend rinenge richingoda chinonzi mari kubva pauri. Kana usisina mari munhu haazombofi akakuda. Saka murume wandaidanana naye kuDRC aigara muSenton. He was a dealer, akange asingaiti zvemadrugs, zvekutengesa madrugs.
aidhila zvaaita manje. Kana kuine vanhu vekudrc vanenge vaine zvavanenge vachida kutenga muSouth Africa zvemamillions, iye aibva ashandisa bank account rake muSouth Africa. Kana paine munhu anenge achida kutenga, ungava huri upfu kana kuti mamwe maproducts, vanhu vanenge vaine masupermarkets voti ndikuda zvinhu zve1 million, iye obva aisa makapu yake kana ye1.2 million. Zvakare aitumwa nemamwe mapoliticians ekunyika kwake, obva audzwa kuti enda unonditorera mari yakati 2 million iri pakati, inenge iri cash, enda unoitora, obva wanoipa mwana wangu. Saka mapoliticians awa vamwe vacho vanenge vasingatokwanisi kutopinda muSouth Africa because vanenge vaine mapermanent ban kana kuti vaine masanction, but vana vavo vanenge vachitodzidza kana muno muSouth Africa. Saka zvinhu zvavo zvose zvavanenge vachiita vanenge vachibhadhara cash. Saka ndaitoenda naye, obva atonopiwa bag rinenge riine kana 1 million rands, bag rinenge riine mari yakawanda. Saka ndakatanga kufunga nezvazvo. Ndainge ndisitomborina pfungwa dzekuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizomubira mari kana kuudza boyfriend yangu kuti anga achizomubira mari. Zvakatongoitikawo ndisina kumbotarisira. Nerimwe zuva ndakati ndine boyfriend yangu, that gangster one, tiri muapartment iyo yaakange achindirojera. Ndo pandakabva ndamuudza kuti I'm dating this rich guy wekuDRC. Ndakatanga kumuudza zvose. Akabva andinyengerera akati ngatimubire mari. Ndikati mari yacho tomubira sei? Akabva ati next time kana kuri kunzi mukaenda kunotora mari, iwo zvaunofanira kungoita, you just send me a location pamunenge muri munzira muchienda. Ndikabva ndati iri bom. Ainge akandivimbisa kuti aisazoita violence, ende ndakange ndatonetawo nekuramba ndakagara munyika yeSouth Africa. Ndainge ndava kuda kudzoka kuno kumba, but ndaida start yakanyatsokusimba. Sezvisinei mukoma, pakati papera kuda 2 days I think, akabva andiudza kuti pakange paine umwe murume wekuDRC uyo ainge achida kutenga zvigredha. Zvigredha izvi zvaifanira kuti zvinge zvichizotengwa kuDurban. Saka ainge audzwa kuti ange achienda kunotora mari. Ndakabva ndamubvunza kuti yakange iri mari. Akati auction yacho iri kuDurban, but hama yemuridzi weauction ari muno muJoburg. Saka vataurirana pari kudiwa cash ye7 million. Kana ndava kuenda kunoitora ndichaenda newe baby. Ndakubva ndati iripo. Akazondifonera nerimwe zuva, it was somewhere around kuma past 9 uri usiku. Akanditi get up, I want to take you to that place. Ndikati iripo. Akabva auya nePorsche yake. Aiva neimwe Porsche iyo yaaiwanzokushandisa kana kuri kunzi anenge achienda kunokolekta mari idzodzo. Then I got into the vehicle. The moment that he called me, ndakabva ndatongofonera boyfriend yangu ndikati tiri kuenda kunokolekta mari. Akabva andibvunza kuti muri kuenda kunokolekta mari? Ndokubva ndamuudza kuti tainge tichienda kunokolekta about 7 million. Akabva ari wow, just send me a location. Ndikati izvezvi here? Akanditi yes, but ndisendere live location. Ndini uyo ndikabva ndapinda paWhatsApp. Ndapinda paWhatsApp ndakabva ndaita live location. Iye akange ava kungofollowa mamovements angu. Tichitobva pamba pandakazopikwa nembinga yangu, ivo vakange vakatopaka somewhere else in the same street. Vakange vaine motikari yange iine matinted windows. Then they started to follow us. Saka mbinga yangu haana kana zvaainge achimbofungidzira. Kana neniwo ndakange ndisingatombozivi kuti ndiro rakange riri zuva rake rekufa kwake. So we went, we collected the cash. On our way back, ndakabva ndati baby, ndoda kuti tinge tichienda nekudrive through yekuMcDonald's. I was just delaying him, uye zvekare nekuita kuti ange asazofokasa pamaview mirrors ake. So we went through the drive through. Takazoti zvino tava kudzoka kumba pandakange ndichigara, ndo pandakangodzwa loud bang bang again. Vakange vatomupfura nepfuti. Ndakashamisika mukomanashi. Motikari yakabva yamira pakati peroad and he fell onto my lap because akange achichema achiti they have shot me. Vainge vamupfura mudumbu but he was still alive. Ndakabva ndabata ropa rake, ndainge ndava kuchema. The only thing that my boyfriend kept on screaming at me was
phone the ambulance. Vakaramba vachingomushuta mukomanashi. Iniwo ndakabva ndarohwa nepanic attack. Handina kana zvandakazomborangarira after that, but all that I saw was when I woke up, foni yangu boyfriend yangu yainge yakatora foni yangu nefoni yembinga iya yandakange ndiinayo. Zvinhu izvi pazvakaitika mukoma, it was so terrifying. The sound of gunshots close range, it was so terrifying. Vapedza kudaro vakange vaine madrugs avainge vainawo, vakabva valoda madrugs aya mubut kumuita sekunge he was a drug dealer, and zvainge zvakaitika ipapo it was a drug deal gone wrong. Ndapota musambofa makaisa nyaya iyi muchirungu zvenyu mukoma, nekuti mukandipinzisa busy. Inyaya yekuti mungoverengera vana vekuZimbabwe vange vachiziva kuti unogona kupiwa pressure nemunhu anenge achiratidza kuva ari munhu ane mari, but kunenge kuchibva mari yake kana ukazonyatsokunzwa history yake unopa kutenda. Then I became strong mukoma ndiri muambulance. I started to cry thinking about it. I was interrogated. Ndakatoiswa mahandcuffs padainge ndiri muhospital because vaifungidzira kuti neniwo ndainge ndichimubatsira kutransporta madrugs. Ndakabva ndatanga kuchema ndikavaudza kuti ndainge ndakasangana naye in this other club. I was just a mistress. Vakandiinterrogata kwenguva yakareba. Apa mari zvino ndakange ndisingachazivi kuti mari yangu, share yemari ndainge ndichazoiwana here kana kuti zvainge zvakatovharana. Fast forward, ndakazoti ndabuda muhospital, I then started to stay with one of my friend. Ndakazofara nerimwe zuva kumessenger, ndava kutoshandisawo kamwe kafoni zviya zvichinzara-nzara. Ndopa ndakaona message yainge yakanzi hi, it is Tsepo. Ndakati mwari wangu, thank you. Ndikati Tsepo uripi? Ndakabva anditi iwe uripi? Ndokubva ndamuudza kuti I was in Hillbrow. Ndainge ndichitotya kana kutobatwa because ndainge ndisina kana document. Akabva ati kwandiri, okay, in 3 days time ndikuyako kuHillbrow. Ndikati how are you going to find me? Akati I will find you. So Tsepo akabva achizouya. Auya kudaro akauya, it was somewhere kuma past 3. Ndokubva anditi get ready because ndikuendesa kumabhazi, unokwira bhazi izvezvi udzokere kunyika kwako. Akabva andipa plastic bag. Ndokubva anditi uchazotoona kana kwava mubhazi. Ndashaya kuti mari iyi ndoiviga pai. Muplastic bag imomo ndakange muine mari. Ndakabva ndamubvunza kuti mune mari. Ndokubva anditi mune 1.8 million irimo muplastic bag. Saka ndakabva ndangotora hembe dzangu dzainge dziri mune kamwe traveling bag, ndokubva ndatongodzirasa. Akabva aseka zvake. Ndokubva ndatora plastic bag iroro ndikabva ndaloda mari iyoyo, ndokubva ndapinda mubhazi. Hana yangu yairova throughout the journey. Tasvika mumasvingo ndopa ndakatanga kunzwa sekunge ndakange ndava right ndichiburuka bhazi because ndakati ndikaramba ndiri mubhazi something bad might happen. Ndokubva ndaburukira mumasvingo. Ndini uyo ndakananga kumba kwabankuru vangu. Ndakagara pamba pabankuru for nearly 2 weeks kusvika ndichizotenga motikari mumasvingo, vasingatozvizivi kuti mwana ainge aini more than 1 million yaainge akaviga mutraveling bag. Mumba ndakange ndisingabudi, kufamba ndakange ndisingafambi, ndaingogara ndiri padhuze nebhegi rangu. Ndakabva ndataura nekazini yangu ndikati nditsvakirewo motikari. Bhaya akatoita zvekutouya pamba vakatesta motikari. Musi wandatenga motikari ndo musi wandakasimuka ini nebrother yangu tichibva mumasvingo kwava kubva tachizodzoka kuHarare. Mari yangu ndiinayo. Ndakafamba munyasha kusvika ndasvika pamba. The first thing that I did was to go into my mother's bedroom. Ndikabva ndaisa imwe mari ndikaisa mari mubedroom mamama vangu, ndikaisa zvekare mari murumu mangu. Imwe yacho ndokubva ndatora ladha. Ndakabva ndakumbira brother yangu ndikangoti ndoda kuti unge uchikanda bhegi iri muceiling. Akabva apinda muceiling ndokubva aisa bhegi akanditi kuWhatsApp. Cousin brother yangu akazoti
adzokera kumba kumasvingo haana kutombozviziva. Ndakangomupawo 5,000 rands ndikati bhodhi makaita basa kunditsvakira motikari uye zvekare nekuzondidhiraivha kubva kokumasvingo kuya kuno kuHarare. Akanditenda chaizvo. He then returned back to Masvingo. Akati adzokera kumba ndo pandakazodaidza mama ndikadaidza mudhara nebrother yangu ndobva ndavaudza kuti painge paine dhiri iro randainge ndakabva mukuita pandakange ndichiri kuSouth Africa, saka ndainge ndakadzoka kumba ndiine mari. Mama vangu semunhu ainge agara achitotambudzwawo neurwere hwehypertension vakangodonha pasi mukomana mushure mekunge ndavhura bhegi iro rainge rakaiswa muceiling nebrother yangu vachiona mazakwatira mari yakange iri mubhegi. Vakati naiwe mwanangu, mari yose iyi wakaiwana kupi? Zvauchatisungisa nai mwanangu. Takazotorara inini namama vangu tava kutoronga kuti ndiapi mabusinesses ataikwanisa kuti tinge tichizoita. Mabusiness mukoma ndakawana business iro randiri kuita zvose zviri kufamba zvakanaka. Dambudziko ringoripo mukomanashi nderekuti ndiri kuona chipoko chake murume uyu. Ndakamboenda ndikanorohwa mari isvika kuma nearly $4,000 neimwe n'anga yekwamurehwa. Handifi ndakavakanganwa gogo ivavo vakandivimbisa kuti zvese vakatondipa banga ende ndo zvimwe zvinhu zvava kundirovesa nehana because banga iroro ndakaenda ndikanoribayirira paguva remutorwa mamurehwa. Takaenda pane umwe musha, vakati musha iwoyo vanhu vepo pamusha pacho vakapera vose kufa, saka pakange patongori padongo. Ndokubva vanditi bayirira banga iri ravakati ndige ndichitenga. Ndakabva ndabayirira banga iroro pane rimwe guva iro randakange ndasarudza. So mukomana chindo zvimwe zvezvinhu zviri kutondivhundutsa kutaura kudai kuti ko kana kuri kunzi ndakatotora zvekare dzimwe ngozi ndibetsereiwo kana muinewo mazano amunoziva andingakwanisa kuti ndinge ndichizotevedzera mazano amunenge mandipa. Ndinenge ndiinemi mukoma ndiri mucomment section. Ndapota nemweya waMwari musazombofa makataura nyaya iyi kuma-South African nekuti hauzivi, unogona kuzongosumudzirwa mhepo sekutamba sekuseka ozongonzwa zvava kunzi pane musikana wekuZimbabwe akaba 7 million muSouth Africa ndikatoswera ndava kutotrenda. Ndangoti ndinge ndichingoudzawo vana vekumusha kuti izviwo ndo zvandakasangana nazvo pandainge ndiri kuSouth Africa zvakaitawo kuti ndinge ndichizonzi ndaitawo mari munyika yeZimbabwe, ndiko kwandakabvawo uku. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi munofanira kuti munge muchingozviziva kuti hatisi tose tinonzi taita mari, tinongoita mari out of nowhere. Hanzi dzimwe nguva unogona kutongoita mari kuburikidza nemadhiri semadhiri avakaita ivo vanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Pakaipa hanzi ndaneta nekuramba ndichingoona chipoko chemurume uyo wavakapondesa akange ari murume wekuDRC. Ari kuvaudza kuti shamwari wotoenda kugoma. Hanzi uri kufanira kuenda kugoma uko kwauchazonotaura nehama dzangu ndo dzichazokuudza zvauri kufanira kuti unge uchizoita. Apa akavigirwa zvake muSouth Africa. Zvakangooma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo uye zvekare yakamira sekudai. Ndoda kureururawo mutsinye wandakaitira habhi wangu mushure mekunge aramba kunditeerera. Chandaingoda ndechekuti ange achingonditeerera chete. That was all that I wanted. But iye akazosarudza kuti zvekunditeerera kwete bodo akange asingadi. Enzwaiwo nyaya yangu before you can judge me.
I anonymously reported my own husband to the UK Home Office for visa fraud because akange achida kuunza his toxic mother to live with us. Ndikati zvakadaro hakuna. Sure, after years me surviving on a care work visa, my husband, he finally got a high paying sponsorship. He was getting a high paying corporate job. Ndopa akabva atotanga kuprocessa mapepa emunhu ari very abusive. Ndiri kuZimbabwe, I went through hell nekuda kwerumai rwake. She is someone wekuti hagariki naye. So ndakabva ndati I am going to lose my peace, my marriage. Secretly, I started to leak my anonymous messages, those messages that you used to discuss kuti wozvifambisa sei nekuti patori nemari dzimwe idzo dzakazotobuda zvisingatotendedzwe kuti zvinge zvichizoitika. Saka he was arrested at his workplace. Ndichitaura nemi kudai, so he was deported back to Zim. But pandakanzwa zvichinzi murume is being deported back to Zim, ndakachema kubuditsa misodzi. But right now I have a shoulder to lean on. Ndava kudata one of my best friend's husband. Handisi pambi, but I was just feeling lonely. And baba ivava vakazongoya kumba kwangu vakandibatira tuma grapes ndokutotanga kutodanana. My husband, he does not even know kuti ndini ndakaita nyonga dzose. Dai kwanga kuri kunzi tainge tichazongoraramisana zvedu tiri kuno, vamwene vangu variko kuZimbabwe tichivatumidzira mari, no problem, there was no problem at all. But apa pekuzoti manje iye aida kuti amai vake vange vachizoya kunoka. Nekusafa kwose kwandakaita ndichibhenda musana, ndakati handingambozoshungurudzwi because dambudziko rainge richazovapo rainge riri dambudziko rekuti iye ainge achazovaunza under visa rake, ende ndinovaziva vanotaurisa. Dai kwanga kuri kunzi ainge achiri under visa rangu, aiwa zvainzwisisika, ndaigona kumutonga ndobva ndamuudza kuti no, hazviiti, handikwanisi kuti ndinge ndichivaunza kunuku. Mungandishorawo here nekuda kwezvandakaita? Ndaitoda kutoti ndinge ndichiprotecta marriage yangu. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ko iwo kutsinye hwacho wamakaita nhai vanzvadzi. But let us try to speak with our dear sister comment section. Zvakangooma hazvo vedu, humwe hutsinye hwacho yeah, pakaipa. Erekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana shikani. Ndiri mudzimai ndine 23 years. I got married a couple of years ago. Nemurume wangu tose takange tichigara muPretoria. Takabva tadecide kurelocate back to Zim. Ndokubva ndataura nemurume wangu, akati ainge achazotaura nagogo vake nyakubereka amai vake. Saka takabva tachizowanirwawo sabhuku kunova kuri iko kwatigere kusvika pari nhasi. Saka takati tarelocate kudaro, handizivi kuti ndimwari vainge vachida kungondiwonesawo here kana kuti kwete. Ivo gogo vemurume wangu vanogara on the other side of the village. Ndakavabata red handed, vakandipfugamira pasi vakati, muzukuru, usaudza murume wako. Ndoramba ndakanyarara here kana kuti ndoudza murume? Ndakavabata vakange vaine minhenga 4. Handizivi kuti minhenga yeshiri yakaita same, but minhenga iyi yakange iri ya black ine 2 dot twe white. Vakange vachiisa minhenga iyoyo mune rimwe bucket rakange risina mvura, but bucket iroro ndo ratinoshandisa kana tichifila mvura mudrum, because isusu hatisati tava neborehole. Saka tinotenga mvura panext door. Nenoti kana riri zuva rekufila drum nemvura, ndinotora bucket iroro nemamwe mabhucket
ndoendesa panext door ndichifila ndichiuya kuzofila drum redu. Saka ndakavaona vakange vakabata minhenga yavo inokwana iyo kuita 4. Ndakabva ndakuti naigogo muri kuitei, vakavhunduka vakatoridza mmere because vainge vakafuratira kudhoo. Vakabva vandikumbira ruregerero asi vakaramba kundiudza kuti vainge vachida kuitei ipapo pavaida kuisa minhenga yavo mubhaketi iro ratinoshandisa kunwira mvura. Ndibetsereiwo ndoudza murume here kana kuti kwete. Nezvose zvamakaona izvozvo makatoramba makatonyarara, maitofanira kutovatora vhidhiyo vachiita izvo zvavainge vachiita. Hamungarambi makanyarara. Munhu ari mumba menyu achiisa minhenga mubhaketi kunyange rakange risina zvaro mvura, but zvinongotyisa so. Muri yeZimbabwe ndo mamessages avo ndanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.